I'm a lady aged 27. Ndinogara kuchando. I'm ashamed of my story. I would like to share my story with everyone, not to be judged but to get emotional support and strength to carry on. Ndakakura ndiri mwana anoteerera. Vakuru vaigarondirayira kuti mwanangu dzidza uzoitawo upenyu hwakanaka. Zvokwadi ndakaita chaizvo zvavakandiudza ndikadzidza. I did accounting in university and I graduated at 23. Now I'm CA pa a very big company abroad. Ndakaita zvavakandirayira. I worked very hard, but I feel like the sacrifices I made were a little too much and it's now costing my peace. Ndasvika 18 years, my parents stopped working. I got a scholarship, so I had to work part-time and study part-time. At 19, ndakadanana nemukomana aindida. Aindiitira zvakawanda. Tikadanana for almost 2 years. Then ndobva ati akuda kuroora. To be honest, hapana chakaipa chaakandiitira, as I wasn't ready for marriage that time. Ndaida kupedza chikoro and I told him, but he insisted. Ndakazongomuitira quiet treatment ndikasiyana naye. He was heartbroken. I later on asked for forgiveness after a year, not kuti tidzokerana asi kuti angondiregerera. Ndakashinga ndakazoti ndave mufinal year. I met another guy. We dated and relationship became sexual and we were protecting every time. But I accidentally fell pregnant within 3 months of dating. I panicked. The guy was very happy and at the time he didn't have money to marry or money to help me pay school fees for the year ranga rasara kuchikoro. All he could manage was to pay rent and food mu one room yaaigara. And zvechikoro aiti ndaizopedzesa kana zvinhu zvarongeka. I had a part-time job rekucleana pachikoro muma classrooms and windows kuti fees ibhadharo. But that time yandakabata nhumba I could no longer go. Ndairutsa or kufenta 8 times ndairwara zviri serious. Mari yekundiendesa kuhospital that time aitoti haana. Zvanga zvakandiomera, life got tough ndikasvika pakuita decision yekubvisa pamwiri without telling him. He was hurt and disappointed and I regret doing that. I later on asked him for forgiveness mukurevesa chaimo akati andiregerera. Takazorambana afterwards and I continued with school, graduated and started working a proper job. From that day until now I regret it every day. I chose myself and my goals over my unborn child and boyfriend. I regret it every day. My parents don't know all about this. I changed their lives. I renovated their home, bought new property for them and I make sure they are well taken care of. I also managed to upgrade my life in so many ways. However, zvandakaita zvinondidya moyo every day. I worked so hard kusvika pandave, but ndikafunga zvandakapindana nazvo ndinozvishora. Dzimwe nguva ndinombofunga kuti pamwe dai ndafa, asi ndozofunga kuti ko vabereki vachembera vanozochengetwa nani. Ndakashaya munhu wandakaudza okutaura naye nezvenyaya iyi. I just feel kuti I broke hearts of these two wonderful men who loved me dearly, wekutanga newechipiri. Pamwe ndo pava kubva case. I thank God nepavakandisvitsa, and at the same time I feel it's impossible to start afresh upenyu hunofadza Mwari. I try to go to church, but kuchurch kunondirwadza kuenda. Each time I'm in church the wounds hurt more. Ndinogona kana kubuda isati yapera ndonogara panze. Ndinoona ndakasviba pamberi pemusiki. Pamwe ramangwana rakajeka handichina. I think about it every single day, every single night. I've tried dating other guys. Ndine mukomana wandiri kutodanana naye, asi ndikangofunga past chero attention handimupi. He is always asking me kuti what's wrong, chii chinokudya moyo. I have failed to heal. I tried committing suicide ndikazobatsirwa ndikamukira kuchipatara. I got counseling vakati manje ukafira kuno kumira haunzwire family yako tsitsi here. Ichazoita repatriate your body from kure kuno. I'm a smiling girl but deep down I have fresh wounds. Mwari dai andiregererawo, ndaremerwa veduwe.